kwedu noMabuja tauya nodzanyasi nhau dzozuwa rogumi nosere mwedzi uno waGunyana. Tiri kuerenga mazuva 460 noribodzi kubva Jobhosi Karapa asungiwa akareka kugobuditsiwa kana kupuwa bhero pakaita kunyangariwa. Kaitinenge zviri munhau dzanyasi. Buja Annual Cultural Festival iri kuitanda musi wechishanu kusvikira musi womuGoera. Inenge iripo pachinzangapo, vanenge varipo vachiita zvakawanda-wanda. Kwai vanhu gouyai mugoringe nokutamba, kunenge kuine zvokudya zvinenge zvitengesiwa ikweyo, pokare nokumwe kupemberera ubuja hwedu. Idi tichagokunyepai kuti zvii zvimwe zvinenge zvichiitika, asi wanoita zvomutambo nomadhirama, pokare novanoita zvokutamba zvopasichigare wokwedu nokwamutoko, wanosanganisira ana Tsotsa group, aiwa vanenge variko wachiita zvese zvokupemberera ubuja hwedu. Kauyai tigoita kupemberera tiri pabodzi. Tinenge chizokunyepai kuti zvinenge zvichimbotekaira sei ipapo kana tichinge tazonyepiwa. Wamwe wechiZimbabwe wariko kuAmerica wagonyora matsamba okuendesa kuwamiririri wedzimwe nyika dzese dzakazara kuNew York izvezvi kureketa kuno. Wari kuendesa matsamba, wari kutoreketa kutoti aiwa wari kufara bano zvakaitika zvemusarudzo. Wari kuburitsa pachena kwaari kuti kubiwa kwosarudzo, pokare zvimwe zvinhu zvinenge zviri kutekaidziwa zvisvinu kusanganisira kusungiwa kwovamwe sarudzo dzapera. Idi pakaita kuoma rekai tigoona kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tinoramba tichikunyepai. Wobato roCCC izvezvi wari kupemberera kutoti kuchitungwiza pokare waratidza kutoti ndio wari kutonga. Kwai kwana Lovemore Michael Zameya achiteedzewa naiye Jerita Mutingwende. Rekai tigoringa kuti wachazviita sei zvochitungwizacho. Apawo kuRedcliffe pokare waita zvibodzizvo, meya wavo waisa ikoko ndimaiwa. Pabodzipo achiteedzewa naiye Musiyatasva. Aiwa, tiri kuti makorokoto. Rekai tigoringa kuti zvinenge zvichitokaidziwa sei, kuratidza kutoti munzvimbo zhinji dzino vanhu vanogara zvakanaka dzakavhotera ivo vanhu vobato roCCC. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera sei ipapo. Tinenge tichinoda kunyepai. Kwai patori nevamwe vanhu wakazvimirira wegani asi wari kutsigira basa huri kuitiwa nobato roCCC wariko kuNew York pokare. Kwai vanhu vava vari kuenda zvakanyanya kunyika dzodzasi kwaAfrica dzomusadhaki kuti vagorekete nokudii kuti vaise nyaya yavo yokuti kunofanira kuitiwa sarudzo itsva paNyowani. Ipapa kureketa kuno paribe zvati zvaburikabo, asi wari kuringa wagoti kunenge kuchakaroita nyaya uku, kunyanya nozvinyaya zviri kuitika izvezvi zveiyo wakuru weZANU-PF wo. Unobva waona kuti rekai tione kuti zvinosvika papi. Wamunangarwa nyasi waisa wamwe watatu kuti waite wateedzeri wemakurukota ohurumende yawo. Kwai kuna anonzi Polite Kampamura aisiwa kumigodhi, pabodzipo naChido Sanyatwe aisiwa kunozvokutekaidziwa kwenyika Home Affairs pachirungu, pokare naRoy Bhila aisiwa kunozvomaindastiri. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Ipapa tinoramba tichindoreketa isu kuti aiwaba ivo vanhu vese ivava rekai vazonzi naChamisa tichawadaba kana hurumende yacho yapinda, nokutoti wese kupedza mari mahara. Vanopinda ba musangano wemakurukota, vanokona ba kumiririra makurukota. Saka basa ravo nderei? Apa vanenge vachipuwa zvese iyo mazikumotika vakajaidzana kutengerana ya kupedzerana komari yehomwe yenyika idi mahara chaiwo, inenge ichindopedzwa ichindoenda ichichema zvayo kuhwihwidza chaiko, asi pakaita kunyangara chaiko. Tiri kuramba tichindoshuvira kuti zvidai zvaita kupera izvozvi tisiyane nazvo. Pokare iwo wamunangarwawo dai wandoisa kabodzi vanhu wavari kuda kuisa wacho, kuno vanobva waisa wachijamba wamboisa wambosiya wamwe, unobva wazvisaya. Heno kuti zviri kumbotekaira sei. Gurukota ravamunangarwa richangobva kuisiwa mumakuno yano Hamoni Murwira ehede watsanowa wanoita mapwapwa chaiwo kutoita kuti nyonyo kutuka vanhu chaiko.
kwaipapapa imimi gomerekerai kumirira kuti mutsvakirwe mabasa, mupuwe mabasa nowamwe, asi nhadzira yenyu mabasa muwape. Apa ofunga kuti bato rawo nayo wamunangarwawo wagoreketa kuti tisu tinoziva kutsvakira vanhu mabasa, tivhoterei tokupai mabasa nokudii. Izvezvo varume, rekai tione kuti zvinoperera papi. Asi izvi zvinoita kuhwadza. Apa mapurisa ndipo ari kuita kutekaedza vachiita kumhanya chaiko, kusunga mavhendayo pokare mumaguta mumo. Kurebe chisvinu iri kudoka iri batai murefu batai mupfupi, kuramba wachindoita kukwiruka kutenderera zvodini, unoita kusaya kuti chii chaizvo chavari kunyatsokuda. Ipapa pokare wagotoreketayo mapurisa wakati takasunga vanhu vanoita zviuru 10 kwai mune nyaya dzomugwagwa dzidzi, wamwe vanosvika 500 anopfumbamwe vanga varima mapepa okuti vatenderere nzvimbo dzavanga vachitenderera vachitakura vanhu, kwai vanosvika zviuru 1,790 7,890 pachirungu, kwai vanga vari vomushikashika. Pokare kune wanoita 250 wakasungirwa kutyaira zvakaita kunyangara zvinokuwadza vanhu zvinonjodzi, reckless driving pachirungu. Ipapa kwai wanoita churu chibodzi no164 1164 pachirungu, kwai wakasungirwa kudanidzira kuya kokuti mbare here chitungwiza here enopiyero izvo zviya izvi kwai ndo zvawakagosungirwa. Dzimotika dzinosvika 530 530 kwai dzakagosungirwa kuti dzakatekaira dziribe manhamba. Rekai tione tatonetsa waribe kureketa kuti wamwe wachona wari kuita kuti wasvike zviuru zvinoita 10 waripi, wakaita sei, mutsepwede yavo ndoipi, waribe kuti nyepa mapurisa. Ticharamba takaringa zvedu kuti zvinoburika chere kana kuti panenge pasina. Ipapa dunhu rodzasi kwaAfrica rakavhiringika chaiko, zvakaitiwa noZRP noZANU-PF zviya zvokuenda koita zvofirimu rokutuka nokudidi. Hurumende yao Zambia pokare nayo waNevers Mumba zvisvinuba kureketa kuno mhuri yaILV mwana wasa yagotokumbira hurumende yavo kutoti watotande pokare kutsvaka kuferefeta kuti chii chakamboitika paakapfa. Ukaona padarika wobva waziva kuti paita kunyangara. Rekai tione kuti zvinoperera papi izvozvo, asi zviri kuningisika kutoti panokona kuita chimwe chikomba chinoti tasa basi. Ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvipera sei. Apawo pokare zviri kutoreketa kuti ukama hwedu noZambia huchatoita kuingidzira kunetsa chaiko. Munoona ndo panonetsa ka nzvimbo yekutoti titande ndisu kuita wasahwira chaiwo wanoita tusvinu dai takutobisirwawo kuenda nomapasipoti izvezvi, asi aiwaba zvinoitika wari kutoda kutoti munhu wese ngaaite kupinda musafa chaimo. Pakaita kunyangariwa chaiko wakomana, dai waita tumwe turi nani. Tiri kufara tikaringa dzomutambo kuti kuBritain kwai mufana anonzi Tawanda Chirewa agonzi apuwa basa kumutambo wobhora nochikwata choWolves chirimo muEnglish Premier League. Tikuramba tichiti makorokoto mugwicho wedu. Aiwa kwai ano makore 10 basi. Saka tikuramba tichizvitenda asaina mapepa amakore 4 ariyo. Tikuramba takaringa. Apa unozuro Bulawayo yakaona Highlanders Boso iri kuzvambaradza chikwata choyadha notuiri 0. Triangle ikajiwawo wakomana washuka wanenge wachiribe shuka awa. Wakajiwa noFC Platinum nokabodzi 0. Kepe yakatadza kuhwina kuChicken Inn. Tikutoti wakomana weChicken Inn wakatoita kuirekerera idi bva yagwedza kabodzi kuita kabodzi zvakaita kuti hwadza izvozvo. Simba Bora yakahwina noShishamu kabodzi 0. Tikuramba tichiti makorokoto. Rekai tiringeka dziri kuitika pasi rese kutandira muSouth Africa. Izvezvi guta reJohannesburg kwairatanda kupfigirwa mvura mazuva nodzimwe nguva. Unobva watoona kutoti nhamo yemuZimbabwe inenge iri kuita kutekeshera. Ndizvo tiri kuwanyepa kuti imi tibatsirei tibvise wananyamupini wanoita kuti zvirambe zvienderera mberi. Tokubatsiraiwo mangwana kubisa wenyu wanoita kuti zvirambe zvienderera mberi. Kuno vari kuzviramba. Rekai tione kuti zvinopera sei ipapa.
tindorimo muSouth Africa mo bazi rinoringano zvinoitika munyika Road Department of Home Affairs pachirungu kwaipapa wagotoendesiwa kudaro dzimhosva nonyaya yekuti wagopfikira vanhu nhamba dzozvitupa dzava wachitiwo zvitupa zvo zvagoboeka nonzira dzisiridzo. Varume ukaona paita kudandoka pakaita kunyangara, asi rekai tione kuti Hedzinoyi WeNhau waenda kumatarewo nyaya yacho. Edgar Lungu pokare kuZambia kwagotoendesa hurumende yache kudaro dzimhosva akati wanozviitisa wari kundirambidzirei kuburika kuenda, ndiri kuda pakusenzesa mari yonyika, ndiri kuda kusenzesa mari yangu, ndinayo mari yacho, njaoba njangu. Saka heno kuti sei asiri kubvumidziwa kuenda, rekai tigoramba takaringa kuti zvichaburika chere kumatareko kuti aendese abvumidziwe kuenda kana kuti zvinenge zvitekera sei. Tinoramba takaringa tizokunyepai. KuDRC kwaita madhaka atsvedza aita kudhirikira chaiko, zvaita kuhwadza ipapa. Kureketa kuno kwatopfa vanhu vanosvika 50 chaiwo. Dai yavo yazorodza mweya yavo murugare, pakaita kuoma chaiko. Hurumende yekuCongo Brazzaville yagotoreketa ikati mapwapwa aipwito paribe kana chibodzi choma dzochokwadi chagoreketeka. Pagoreketiwa paya nozuro kutoti kwai mutungamiri wenyika iyi abisiwa nomasoja. Rekai tione kuti zvinenge zvimbotekera sei ipapo. Chokwadi nomanyepo munhu ndoziva kuti chinozoramba chete zvindoburika pachena, zvese paribe chinoramba chakaikiwa. Tinoramba tichikunyepai kuti zvinenge zvitekera sei. KuIjipita kwaino bato rinopikisa tichadaba kupinda musarudzo dziri kuda kuitiwa. Pakaita kunyangarawo komana. Rekai tigoona kuti zvinopera zvakaita sei ipapo. Apawo CAF wagonziwo wakaita tusvinuba pakukwidza kwagoita mari dzomubayiro Champions League dzovarume, asi dzovakadzi dzibva dzasiyiwa zvakadando. Dzovarume dzakaita kupetiwa kanobhura chaiko kabodzi. Unobva waona kuti apa dzovakadzi chinzi paribe kana ibodzi iri kukwira. Dzovakadzi dzisagara dzindori pasi kupfuura dzovarume. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Hino kuti wari kumbofunga sei ipapo. Asi rekai tigumire pano kwanyasi mabuja, murinzike zvisvinu toboyana hwedza.